Manera akanaka vana vaMwari. Toda kutenda Mwari zvekare vatisonganisa mukati mezuva ranhasi. Tichiindirira mberi nomusangano wedu. Tichitsvaga kuwanikwa nyasha mumazuva edu ose eupenyu. Dai Mwari vatiitira zvakanaka nemhaka yeurongwa hwesangano hunocherekedza mamwe madhipatiments akazvidziwa navanhu. Mwari vakuitirei nyasha. Timu rema Whispers, Mwari vakuitirei nyasha. Varambe vakakufukidzai mumapapiro avo anoshisa. Kuovegwa kwenyu nokugozhegwa kwenyu kwoupenyu zvinonzwisisiwa naMwari. Takataura madekwe, Maria ane vakomana vaviri vachimanya pabwiro. Tikatarira Maria wakanga achizviraramira atambudzwa nokushandiswa nevarume vazhinji. Asi paanodzoka kuna Jesu, Jesu haana kumutongera nyaya dzake dzokumashure, asi wakatanga patsva naye. Mwari vanotarira masingle mothers vakasevenzeswa nevarume vakawanda nemhaka yemapromises avaipuwa, vakasvika pakudarika murayiro waMwari. Nanhasi vamwe vachiri kutorarama vari pasi pechivi choupombwe nemhaka yekutsvaga kudikamwa. Asi regai ndikuudzei vadikani, Mwari haachengeti magrudges. Mwari harekodhi zvakaipa zvedu kana toda kutanga navo. Maria Magdalene was a dear to Christ. Nemhaka yekuti wakanga azvipira upenyu hwake kufamba naye. Saka chapter 20 verse 2 kuna John inotiyo wakamhanya akaenda kuna Simon Petro nemumwe mudzidzi waidikanwa naJesu, akati kwavari, vabvisa Ishe mubwiro, hatizivi pavamuisa. Mwari ngavakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Nemhaka yehanya yakanga ina Maria, Yesu akanga asina ruzivo rwakakwana. Nokuti kune vaiva neruzivo rwakakwana, Jesu aifanira kunge amuka. Asi Maria, paknowledge yakanga anayo naKristu, she was concerned neupenyu hwaJesu. She was concerned even in the body of Christ. Zvaakanga achiziva ndezvekuti it is better for him to decay from his grave. Ndichizviona. Saka Maria used the knowledge that she had. Unoenda kuvadzidzi avo vaifanira kuva neruzivo rwakakwana, Peter and the beloved disciple. Unoenda kuvadzidzi vaifanira kundomudzidzisa kuti he has resurrected. But unfortunately vakomana vakafamba naJesu. Peter waiva the right arm of Jesus mukati mekufamba kwake panyika. Unopanika the missing of Christ. But waifanira kuziva kuti Jesu wamuka. Regai ndikuudzei maWhispers, pane vataitarisira kutifudza mweya yedu. Pane vataitarisira kutipa the support that we need pakumira naMwari. But unfortunately, the elder waifanira kumira nesu saw us as the victims to use. Taka-abuswa in the church of God. Pataifanira kuchengetedzwa. Pataifanira kuwa na comfort. Some of the disappointments ziri mumaWhispers hadziwanikwi kuva hidden. Hadzisi dzomunzira dzomumusha dzakaitwa mukati mesangano. Nokuti you trusted him as an elder, but hauna kuziva kuti blank head is leading the church. Regai ndikuudzei vadikani,
pane vakatoramba kunamata Mwari nokuti vakashandiswa muvhesiri naEud, and they have been disappointed for life. Euda pavakakusvitsai shoko nemhuri yavo muchechi, makafungidzira kuti you have found a man who knows Jesus. Ndobva mashandiswa mukaterminatiswa mapregnancies asingaperi, nokuti makafunga kuti Peter unoziva Jesu, yeti Peter wanga asina ruzivo naye. Icho kwadi wakafamba naye, but wanga asingazivi the events to come. Regai ndikuudzei shamwari dzangu, you have been disappointed in the church. Vamwe vakatoshandiswa navafundisi, vamwe vakashandiswa namaprofeti, vamwe vakashandiswa navavhangeri. Asi regai ndikuudzei, regai kutsamwira Mwari. Hamuna kuziva kuti vanhu ava Mwari wacho havatomuzivi. It's a title yokuva muleadership yechurch, but it's a different title yokuziva Mwari. Saka regai ndikuudzei shamwari dzangu, pane vamwe vakatopera simba pakunamata. Pane vamwe vanoti kana zvakadai zviri nani kurega chechi yacho. Rega ndikuudze mudikani, usabviswa parodhi nechikwangwani chisina kwachinoinda. Peter wakavhunduka kuti Jesu amo mubwiro. Vanomanyirana. Panapa inoti zvino Petro wakabuda pavhesi ya 3. Zvino Petro wakabuda neuya mudzidzi, mumwe mudzidzi. Vakaenda kubwiro, vhesi 4. Vakamhanya vose vari vaviri. Uya mumwe mudzidzi akamhanyisa kukunda Petro. Akatanga kusvika pabwiro. Wakakotama achidongorera. Akaona micheka iri pasi asi haana kupinda. Zvino Simon Petro wakasvikavo akapinda. Akaona micheka iri pasi. Vhesi ya 9. Nokuti vakanga vachigere kunzwisisa rugwaro runoti unofanira kumuka kuvakafa. Pandakaverenga pavhesi ndakarwadziwa. How come Peter haana kunzwisisa rugwaro? Peter wakafamba naJesu for such a long time. How come Peter ndiye wakatosimbiswa? Achimudzwa kunzi pa 3rd day ndichamuka kuvakafa. How come Peter hasi kuziva rugwaro? Mwari ngavatibetsere vadikani vangu. Mwari ngavatibetsere. Nyasha dzaMwari dzitiringane muupenyu huno neupenyu hunobuya. Mwari ngavakurwirei. Ndosaka shoko raMwari richiramba kuisa trust pamunhu. Tarirai Peter waifanira kudurura zivo. Ndiye unokona kuziva kuti time yokumuka kwa Jesu yakakwana mazuva akareba. Mwari ngavatibetsere. Vhesi ya 10. Zvino vadzidzi vakadzokera zvekumusha kwavo. Vakatoti nyaya yapera. Vamba. Ndobva vadzokera. And Maria was on her way coming. Regai ndikuudzei masingle mothers. Regai ndikuudzei madivorcees. Varume vose vanouya kwamuri vachikupromisai heavens and earth, vachikushandisai. Pakupedzisira they will go back to their homes and you shall feel used for the rest of your life. It is better to wait upon the Lord. Mwari vazviite nokuda kwavo. Ndati wakazvikandira pavarume vevanhu. Vakakusevenzesa for 7 years. Vachikuudza kuti maibhule ifende, maibhule ichapa inonyima, rudzigo kwangu gose havarudi, nokuti mukadzi uyu wakaisoipa. Iwe ukatenda kukazvionera nemeso ako, akakutenderai kuti you are the most beloved one. But pakupedzisira vakadzokera kudzimba dzavo. Dai Jesu akanga aripo ari munhu,
he was going to be disappointed na Peter. Nemhaka yekuti wamushaiwa pabwiro, he did not bother to complain or to report the issue of the missing savior. But chakaitwa na Peter noumwe mudzidzi, they went back to their life as usual. That in my whispers have been used navanhu. Tine mawidowa ari mukati medu, varume vakashaikigwa, varume vakatizwa navakadzi vakaenda navamwe varume. But you have been used namadzimai ari pavarume vavo. You have been milked navo uchivachengeta nokuvachengetera vana pakusanganisira nomurume wacho, vachikurangaridza vachikuudza kuti I am quitting this marriage nokuti my husband is useless. But pakupedzisira, they make a reunion with their husbands. They make again everything right. And you felt used. Regai ndikuudzei vana vamwari, panyika pano trust nobody except Christ and God only. Mwari vakuitirei nyasha. Saka Maria ava vanoti vadzokera vadzidzi, Maria wangamira pachimiro chiri confusing, asingachahwisisi kuti ndoenda mberi nokusecha Kristu here kana kuti ndodzokera to my business as usual. Zvaifanira kuitwa naMaria apa, nemhaka yekuti her hope and her trust has been buried and has been stolen. And Maria zvaifanira kuita, waifanira kushaiwa hope in Christ, waifanira kudzokera kuguta, akandodzokera pachimiro chekwake, waifanira kundodzokera ava Maria Magdala, the woman who has been used by almost every man of Magdala. Maria waifanira kudzokera asi achisina kana tsitsi. Vakadzi vemunyika yeMagdala vaifanira kuregreta Eva Maria meeting Jesus. But Maria haana kutarira kudzokera kwana Peter. Maria unosara wakamira achifunga strategy. She was thinking deeper about the whereabouts of a savior. Regai ndikuudzei vadikani, pane vataivimba navo vakadzokera, pane vataitarisira kuspenda the whole life with us, but they divorced us and marry another woman. It's not time to go back kwawakanga uri semusikana, kwawakanga uchitarira ma-approaches. It's now high time you look upon the savior, cross over to the other river, utarire kuna Mwari. Search your Jesus until you find him. Search for the face of God until you meet him face to face. Regai ndikuudzei vadikani, Maria haana kudzokera kwazuro kwakunotanga kuita mhandara. Handisi kuti hazvifaniri kurovogwa kana zvakona uchida kurovogwa, but ndiri kuti inini, it's now high time not to focus only for marriage. Maria unoramba ari pabwiro, unoramba achichema, akatarira mubwiro maivona kuti hamusisina. Pane time dzatinoshayiwa hope, pane time dzatinoshayiwa tariro, even muna Mwari. Situations in our lives are there, patinosvika pakushayiwa chiso chaMwari, unozvibvunza kuti God, are you there? Pane vane vana vane ma-different fathers. Chiri chiseko chenharaunda nenyika, une vana with different fathers. Vazhinji vatikuona vanoona a loose hoe, a loose woman, usina kuzvibata. Pane ma-widowers vane ma-marriages or ma-divorcee, vadivorsa muma-marriage matatu varume, vachikutarisai vanoona semurume anoshandisa achirasa. But some of the things are beyond your control. Haugoni kugadzika pasi munhu usingadi kuvaka. Ngatini situations dzokudisappointika dzakazara muupenyu hwenyu, but it's not time yokuzwira tsitsi. Ramba uri pabwiro. Christ should appear for you. Christ should appear for your rescue. Ramba wakatarira pamuchinjikwa, unozviprovaida Kristu. Usabva pachimiro chaMwari. Ramba wakatarira kuna Mwari.
Maria unoramba ari pabwiro. Verse 11. Asi Maria wakaramba amire pabwiro achichema. Zvino wakachema akakotama akadongorera mubwiro. Amapawere vana vaMwari. Wakanga avona vana Peter vachiti hazvichabetsere hamuna. Pane vakawanda vanoti pauri hazvichabetsere. But rega ndikuudze. Persist. Searching Christ. Uchavona uchibetsera. Vamwe vakarobwa namahit and run. Vakatosiiwa ipapo vava HIV positive. And in their minds, mava kutoona sokuti you are useless before people and before God. Mwari ngaakubetserei. Restructure your life. Connect with Christ. Search him until you find him. And whenever you search him, he shall meet you. He shall come for your rescue. Mwari vakuitirei zvakanaka. Verse 12. Wakavona vatumwa vaviri vane nguvo chena. Vagere mumwe kumusoro mumwe kumakumbo. Papo pakanga paiswa mutumbo waJesu. Muri kuona here vana Peter vadzokera. Maria waramba ari pakutsvaga kuti where is my savior. Denga rinotaurirana. Vanoti Maria handabvi pabwiro. We should appear kuti tindomutsanangurira understand. There are many things vanangu you have been used at your early age of youth and mukakanganiswa kukura kwenyu une mubvunzo Mwari ndakatadzei nokuti this is the man who forced me. I was a virgin and ndakazvitsanangura hapana unozvibata asi Mwari ndarwadziswa ndakatadzei Mwari. Ramba uri pana Mwari. He shall come with answers and he shall provide happiness towards a breaking, a bleeding soul and a bleeding heart. It's now high time, my whispers, we cross over from this river of searching and looking and stand by the statues of God. Mibvunzo yedu yose endei tindoipedzera pana Kristu. Nyaya dzedu dzose, our questions and queries, let us go to Jesus and we shall claim our benefits. Atamunza kuti Mwari tava kupinda mundima yokwenyu, but panyaya dzedu imi muchasongana nesu hatidzokeri. Kwatakabva hatichaindi, but our needs you shall minister to them when we are in the vineyard. Mwari ngavatiitire zvakanaka. Mwari vakukomborerei. Mwari vakukomborerei vadikani vangu. I wish to see you face to face. And together we shall celebrate going into the vineyard of God. Tisingashi, tisina chatinovhunduka. Mwari vedu vachititungamirira. It shall be well with you, my brothers. It shall be well with you, my sisters. Mwari ngavatibetsere. Mukaiverenga muchidzira, Christ appears for Mary's sake. Jesus must appear for our sake. Nokuti Maria wakaramba ari paposition yokumutsvaka. Do not be moved. Satendera kubreka ukama hwako naMwari for the sake of marriage. Satendera kubreka the union of yourself and God for the sake yokufadza boyfriend kana girlfriend. Regai ndikuudzei vadikani, tikaramba timire panzvimbo dzedu nekusatya, we shall meet the face of our Savior and uchapedza nyaya dzedu dzose. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, tinokutendai pamadeuka zuva, panguva yemadekwanano, tinotenda nyasha dzenyu kwatabva nadzo kure. I want to present vana venyu mukati mechanza choruoko gwenyu korudyi. Chokutanga, ndinatseivo Mwari. Ndiri munhu wakaberekwa nembereko yezvivi. Handigoni kunaka 24/7. Tibatsireivo Mwari. Musarega yenyu kuwa mutamato yedu nokupindura kuchema kwavana venyu. Nega makae pamwe mistakes andinoita. Ndibatsireivo Mwari, ndinoda kumiravo pamberi penyu. Ndiitireivo nyasha. Rangarirai vanhu venyu. Rangarirai kushungurudzika kwavo. Rangarirai the burdens that they carry. Rangarirai mitoro yavakasenga.
Vamwe vacho unotovanzwira tsitsi hakuna. Vangatoedha burden upon the burdens. But panguva yamanheru anhasi Mwari, songanai vonavo pavanonyengetera. Mazvita enyu Mwari mutsvene waIsraeri. Mazvita enyu nokuti muri Mwari. Ivai navo, ivai nesu. Muzita raJesu nogara nokusingaperi, tanamata nokutenda. Amen.